Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nhasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri ku advertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Hello guys, hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. Guys, kana tende vari kuita sei vari kunyanya kusubscribe nekusupporta channel yedu. Our channel is growing each and every day. Ndisinganyanyi kupedza nguva. I hope muri safe kwese kwamuri kokoko. Guys, continue supporting us. Much love, thank you, I salute you. Alright, nyaya ndaya nayo ndeya Olinda Chapel versus Maititi. Inyaya iri kuita nge zviri fake nge zviriwo. Hanzi ko izvo zvivindi zvekuzonozviisa pakati petukitsiko dai ndakamarwa. Iyi post yakapostwa after Olinda Chapel aenda kupati kwa Matiti yanga iri kunze. Ndofunga takaona video richiseculator vari vese after nova isaposti. Hakusi kuda kungokonzeresa kuti tiwanewo zvekutaura here isu sana Bombshow kana kuti inyaya iririwo. So let's talk about it in the comment section kuti because da kutoradza video vari vese ende vaitoradza kuti vanhu vaitogirana. Saka izvi zvekuti mumwe munhu anozotaura izvi zvaanoda kana kuti chichichi hakuzongotsvaga violence here kana kuti wochi, inyaya dzinenge dzichigadzirwa. So guys, let's talk about it in the comment section. Mundudzo kuti mazvionawo sei, iviolence here kana kuti hapana violence. So the video iro ndorakuita sei, Who is more sexy than I? I'm a sex game.